Hello my lovely people, welcome to your favorite YouTube channel. Kusangana kwatiri kuita zvakare pano paGibbs Diary TV. Pano patinouya nemaupdate akasiyana siyana anoitika munyika yedu yeZimbabwe nemumastreets esocial media. Nhasi ndine maupdate anokwana kuitawo matatu andayo nayo muzuva ranhasi. Asi update yokutanga update yemashoko anorwadza, mashoko anosuwisa nekuti kufa kwemunhu hakujairike. Saka ndoda kuti munzwe audio iyo. Stallion Cruz uchibuda mubulawayo uchienda kuHwange after tollgate just after tollgate uchienda kuHwange uchibuda mubulawayo uchienda kuHwange. Stallion Cruz rapinda neKempston. Pakaipa icho chakachenuruka chiri kusadi kuright icho iKempston ihose yeKempston. Ende muKempston umo handifunge pana abuda ndazokasika kutiza apo because zvandanda kuona ipapo handizvikwanisa ameno ndanga achiita sei driver style kana ndanga achiovertake here ameno pakaipa mafambiro asita komana Stallion akadhakwa zvaizvezvo hazvinaka. I think zvaane 30 minutes zvaitika zvinhu izvozvo. I think zvaane 30 minutes zvaitika izvozvo nhasi 11 June izvozvo 7 o'clock ndabvapo inini, but I think zvaane 30 to 45 minutes zvaitika izvozvo. Mangozinzura mega mhuri yeZimbabwe. Pano tisi tine nyaya dzinopisa, hatitaure nyaya dzokunyepa. Tinongoti rest in peace kune vakatisiya, totiwo kune vari muzvipatara. Aiwa, dai Mwari vakunzirai tsitsi makurumidza kurecover, mushandirewo mhuri dzenyu. The next update, mushure mekunge Sewekino Chivhayo vapa Chief J Land Cruiser neFortune yemukadzi wavo kuti atakure vana achienda navo kuchikoro. Pane murume akaisa audio, saka ndiri kuda kuti mumbonzwa audio yemurume uyoyo mombokomendawo kuti zviri sei kwekupedzisira kwacho. Muchandoverengawo comment section kukomendawo kwayaiita. Saka ngatinzwei audio yacho iri kutevera. Ndovaonongora kuti kana munhu kunzi uite mari muupenyu unofanira kutamba nevanhu vane mari. Ndovaona kuti itotamba nemupurwa zvaive vanhu isina zvaingazi. Otishuwa munhu watizvara kura wakabereka onzi birthday. Ona mumwe munhu achikutengera 6 pack handazvikoti. Mumwe achikutengera Hennessy. Mumwe achikudai. Chief J apo Land Cruiser 250,000 neFortune yemukadzi wake. Mukadzi atakure vana achiendesa kuchikoro. Iwo Land Cruiser yochinjana neimwe mota yo uchienda kumadhiri. Moda kutaura kuti shamwari ndo shamwari dzine profit. Rikauiskota akataura kuti ukaona mumwe foni mako musina nhamba dzabhiriyoni akaona kwauri kuenda unenge usina kwauri kuenda zvichobva. Arema muchinda arema zvakataura zvezvo ichokwadi zviya tumuchanyarara ende vanhu vanyarara pana kana akumbotaura izvi kwakungoverenga nekunyarara Jabreza izvi kabhoti yazara mota zvake. Jabreza anenge akatotengesa kuhasha dzidi ndarama mota dziri pamba pake dzese dzaakatengerwa dzedzemota mudhara waisirwa mota dzine matouch screen uswere uchipaka zvimamota zvitare basa rese padeni. Arema muchindo birthday present 250 US Land Cruiser Fortune yemukadzi. Iwe zvasaizi apindira kuna ava vada kurambana abva angoti shamwari dzokerana nemukadzi waya mukadzi abva apiwa 100 baba sikirira kupa mukadzi 100 rekuti iwewe ubva waona kuti mukadzi ane mari otanga kuti aruchiwa karo mukadzi akabva amusezerwa bread ichizovya saa kutoti kumukadzi dzoka iwe mukadzi anenge achityawo kuti ndikaramba pamwe murungu achabva ati saka mari iyoyo chipa murume akapenga muchindo pamari zvake. Aiwa achinyararai zvachose. Let's go and sleep. Birthday present 250 US dollar, not 25,000, $250 US dollar.
inonzi mipala pagurupa la makarara makadhakwa nehenesi ye$50 makabhadhara bill re$500 noiziva makarara musukudaira mafoni mbada ichiita zvairi kuita yamukagara atoverenga mari achitopa vanhu kuti wo mari oita munhu wokutamba naye ana nyika anotonga arema ini vamwe vanhu muchasamusike mukuchona ndakakubhuloka iparavo because ndoichiona kuti nditochengeta nhamba dzavanhu vari useless ini kana neni ndibhulokei uyo akapenga update yekupedzisira chisara yamuchiona vhidhiyo rakapfupi ari pakukolekta mota yake akwa yakapiwa naSewekinoJivayo. mashoko apa mungataura pakati pemwoyo masoko andikada kuparukanda kutoka kutenda nekuona akaitika panguva yetsaona vakati aiwa pachipanga wakaziko katimugadzikei timupei imwe mota tapiwa akwa toda kutenda SewekinoJivayo chibaba icho saka kutenda mukuru wenyika his excellency baba womunangagwa mutaiwa mutoona wana notenda zvikuru komborerwa kumashoko aitenderera pakati mungangomatirarifai ya ipapo ndoti sori zvenyu zvichizobva zvinowanikwa kachirume akaona mari asi zvinane ndatone wanwiri ndinobata kana bhiya amunicheribata futi moya muri safe and sound 100% cotton sober sober senzi aiwa tinowatenda baba